paka achangamira mhuri yavo wabuda banza ava nemhuri yavo yawanayo vari kuti isusu hatina mari yekuti tinobhadhara ava mhuri yavo iri kuti izvo isusu takaenda kuna sabhu kuti ngatiroverei hoko nekuti ava vari kuti izvo tofanira kuti ava chibvisa mari isu techibvisa mari nekuti tese hatina kuisa hoko. Saka mhuri yevava iri kuti izvo takaenda sabhuku wacho ari pano nhasi kuti takaenda isusu tikamuti tauya hande tirovere hoko sabhuku akaramba. Saka vari kuti sabhuku ari pano. Sabhuku ndo sabhuku chii chakaitika? Museka kabila muno mutiti chienda. Nabo hego kwa kuza. Kaenda kumusha, wamwana kwenda kumusha. Wakarara kumusha. Ndio tusika ndio tumukira. Sasa vitano noka kwa kana bali transport. Sasa ndio kwao. Ndio tumukira nini mangwana. Ndio shamjimba moro era chini ndichiona. Ambira kwa nini mbasa. Awisoro haili. Pansori changa maini nao. Wangaenda kwa bamnini. Kwa murume, ngati murume anakuya, ngati msarure bambiri kuya. Mwangu mwenyewe. Ndio kwa mai yao. Ko murume anditi endai kupa mai wari ko munondo. Munondo da zvinhu zvingata kwa mama. Ndio svika mama. Ika zvinozvo wana acho musina uringana sandodi. Ngawo chibvisa imari mese. Chibvisa imari nekuti tinogarambe nemese makaita meyo. Hamuna kuwanikwa zvaifanira kunge zviri chibvisa imari kuti muende dare ritange kusimuka. Mobvisa kwachiremba kunova 2020 handiti. Ndizvo kampurisa. Vari kuti 30. Ngawabvise wakamboika yarepeat. Ivi zvairi repeat ngawandobvise $15. Zvakanaka chakana. Irepeat 15. Munotaura kuti ndini tadaro chiremba. Zvakanaka chakana. Chienda. Handiti mazvingwa. Hande. Ngachiende toeka wandoite 15. Nekuti wese pakwasipo chidaimende nekuti toswera inenda ndiripo changa makataura last time ngati makarara kuno asi ndikazotuma nchienda kavakauya kumba uyu anga adzingwa pamba pake anga asipo anga ari panga Chida 15 notaura chiremba irepeat 15. Paka achangamira. Tadzokazve nemhuri yaiko. Mhuri yehukoya. Taenda nawo kuna chiremba dendera. Saka chiremba abva atanga nekubvunza kuti hoko dzangu dziri kupi. Wese wakati hoko hatina kuuya nadzo. Ndinoda hoko dzangu. Makaisepi hoko dzangu. Saka chiremba ati ndiri kuda hoko dzangu. Ndobva ati zvisinei zvandaakuchiita inini. Imi makaramba kurovera hoko. Saka zvandaakuchiita inini. Imi mai imi munorwara kureva mai yangu. Ndakukubatsira. Ndobva wapa mushonga wagadzira iye kubva amwa kubva wapa kubva wamwa. Ndobva agadzirawo zvikanzi right uyu unozomwa. Saka chiremba achibva agadzira umwe mushonga wake echibva apa mai awo. Kanzi izvozvo handichakupai hoko. Awa imimi handina chandiri kukupai. Abva apa mushonga wagadzira kanzi chiendai munoite zvandiri kukutaurirai. Mushonga iwoyo. Haana usimba. Then saka wapuhwa mushonga hanzi hoko handichakupai asi idzo ndiri kudzida. Saka wangopuhwa mushonga wekuti waende wanogadzire zvawataurirwa nachiremba. Zvaitwa dare rawo changa. Saka modzora hoko dzemunhu. Okay. Tasi tinodzosa. Ndimana.
Joyce Mutatu. Tinozodzoka harisati rapera rinozodzoka mambopedza kuita zvachiremba munozodzoka asi ine ndandichikumbira uchangamira kudaro kwenda zonobvisa imwe mari ndega ava varamba kubvisa mari ini ndinda kuramba ndingobudisa mari ivo havachabudisi mari mari taurira yekuna chiremba wangu ndataura makosi akamhangara ndiandimika ndevava vakamhangara ndo vakaunza nyaya kuno saka bati muri kutobatsirwa kandimi manje ari kurwara ndimi matobatsirwa ndimi maizongofa musingazivi handiti zvachindoitai zvaitwa nachiremba vakuru vanoti mombe chena inoparire parire nhema matoponeswa okay simukai next